Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mkuja se katadzoka zvakare zvirikupisa naskimbo zvirikupisa tokupai team yangu pasatapinda pane zvirikupisa zvanasika nongobayo button subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvirikupisa pazviri TV handiti asi kana wakasubscribe kudhara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho handiti tiri mastreets ari kupisa boys dzangu ukadya magrapes ganda notsvukira une Instagram yako amanaka mashura kumakanzwa here yakuyu TATELICIOUS makainzwa yateteli uyu ka wokubvisa dzinga mbanamwa neplasta rimwe rechikati zvinohanzi mukati maita hurwa saka anga ari mueleveta nezuro kwakuti hanzi kiti yakafenda kuti kubvu kiti yakatozodirwa mvura ikati nya ngadye zvikafu zvine hutano kuchandoko zvemaguru nematumbu anenge araswa kubhucha ngasiye uyu TATELICIOUS ka square ndichidya magrapes kopo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.